mirai makadaro musarase marara. Munoziva here kuti marara imaraya? Imi ndorevesa pengerei kwamakaroiwa taura chokwadi. Marara aya kaya imari. Mari yekuita makupenga here? Handisi kupenga, asi ndoda kukudzidzisai chinhu. Mukatora maplastiki ese amuri kuona aya, handiti ka ndowa munoti mapeti kaya anotengeswa iwaya, mukatoita mari. Mari yechi? Mari chaiyo. Munototengesa maplastiki iwaya. Mamwe maplastiki ese toselekta marara edu. Tinoti maplastiki kwawo, toti makeni kwawo, toti aya makadhibox aya kwawo, zvinotengeswa mukatoita mari, mukachengeta vana nazvo. Mari yechina iyi yakadai? Iyo yamuri kuti china iyi imari. Munotaura kuti pane kambani ingatore kune makambani akawanda akasiyana-siyana anogona kukubatsirai mukatoendesa vana kuchikoro. Imi ndorevesa. taurai makambani acho. Batai mashoko angu. Kune Rise Recycling Lady ari pano paseri apa. Ipo munomu maifiridzima muri munomu. Paseri ipapa zvakare mukaenda apa paseri apa. Varipo vakomana vari kurecycla izvi. Chenyu imimi kungounganidza chete. Kana muchida vanouya votengera pamba. Saka muri kutaura tiri kutorasa mari apa? Muri kutorasa mari izvozvi, kurasa mabhodhoro ese amuri kurasa. Zvimwe zvacho munogona kuashandisa zvakare kuita art and craft. Muchishandisa izvozvi zvamagadzirwa marasa izvi. Art and craft kutogadzira mabhegi, kutogadzira hembe chaidzo kubva kuzvinhu zvamarasa izvozvi. Musataure zvakadaro. Ndorevesa chokwadi chacho pamba. Izvozvi kutaura kwandiri kuita nemi nhasi chaiye kwanga kuchilonjwa humwe urongwa kupomona uku hwokurecycla tsvina yose yamuri kuti tsvina iyi inogona kutorecycliwa tikadzokera futi mukufamba zvakanaka netsvina yedu iyoyo tikatoita mari. Mukwasha regai nditore saga. Torai saga. Mirai nditore saga. Tikandezvo zvamuri kuti kusarudza ichokwadi. Mhanyai maigilimba. Zita rangu ndinonzi Pax Gomo. Tiri kuti ngatichengetedzei marara edu nokuti marara imari. Kutaura kuno mapresident, vatungamiri venyika dzose dzemuSADC vanga variko kupomona vachiona urongwa huriko hwokugadzirwa kwemagetsi nekurecycliwa kwemarara kuti adzoke zvakare achitipa rimwe simba, achitipa kumwe kurarama zvakare yatiri kuti reuse recycle. Mwari ari mubatsiri wedu, ngatichengetedzei marara atiitise mari.